Mani kuda. Yes sir. Mukuda sei? Ah, good. Zvamira sei? Ah, good good. Nhasi muri steady makadzikama. Aiwa, nhasi zviri palolo. Lola lola. Ah, lola lola. Makachila. Ah, ndakachila. Alright. Msombo hakusisina. Aiwa, hakusisina. Ah, pasisina izvo. Yeah. Aiwa, tidzokere kumashure. Right. Saka zvatoda kuita manje mani kuda ka. Zoti uratidze vanhu po imba yako yaimborara. Ndika. Iri padhuze andika. Ah, padhuze. Baba. Eh, usati vanhu vamboiona here imba yako? Eh. Eh, vanofana kumboiona. Vanomboiona. Eh? Imba chaiyo chaiyo. Aiwa, mota. Mota. Eh, saka toende here kurumu kwako? Handi. Timboona kuti tinganojumana. Eh? Right. Bata rega nongedzera imba yako. Imba repepa bro. Imba yako. Hey, ine marooms mangani? Ine marooms mangani? Vakatoipa. Eh, machi ine 3. Two rooms. Two rooms. Oh, mune mubhedha here? Ah, mubhedha hamuna. Ko TV irimo? Hamuna chirimo. Hamuna chirimo. Hamuna kana plate kana poto hamuna. Oh. Eh. Timbomvura timboona timbomuvheta kuti makaita sei. Eh? Umo. Shit. Oh, ndo mudheni macho. Imomo. Komana. Pakaipa. Ndo room yekutanga. Imwe yacho ndo dore room yechituru. Eh, exactly. Two rooms, two rooms house. Two rooms house. Eh, two rooms. Eh. Matimbona timboenda kuimwe room yacho. All right. Ndo room yechituru. Komana. Unogara nani mukati? Endiri ndega. Unogara wega. Endiri by one. Matimbona front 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 nini. Ya ndo yanga ka. Yeah. Ndo yanga iri imba yakule. Ndiyo iyi. Ya. Saka chitaura zvikuitika manje kuti Apa ndinototenda because ndakazowanirwa wane room manje. ndachitaurisa kuda. Yokuda ndwatichamamisa kuchiswa chihypocrite. Ndakazowanirwa Tichamamise. ndakazowanirwa wane room. Usaizi. Saka manje chiri kuitika ndechekuti munhu wacho asati abuda manje mandofara kupinda. Ati imba yakawanikwa. Asi imba yakawanikwa yakatoba. Unofana kubuda asati abuda. Asati abuda saka ari kunzi Ndiye akutoti delay ya. Ndiye ari kutoti. Woza wafana kuramba uchirara mukati umu. Ona manje. Yeah, mukati umu hamusi bho. Hamuzi haazvibude. Waiziya? Ndizvo izvo. Saka toita sei apa? Eh, because munhu afana kubuda. Eh, tutopressurize. Tofana topa pressure. Topa pressure yakasimba. Kuti ufana kuzoenda kuimba yako nyowani. Eh. Waiziya? Eh. Eh, ah, because mukati umu hai. Taura hawo hamusi kubuda. Unopona sei mukati? Kushinga baba. Eh? Kushinga hapana zvekuita. Zvotoda munhu akashinga. Hapana izvokuita. Eh? Akushinga. Ah, wakashinga zveshuwa. Shinga moyo chaizvo. Saka manje haa nhamo yese yapera manje. Yapera. Apa yakupera. Yeah, because mari yedu takatobhadhara. Aiwa haa, zvinhu zvacho zvakatorongeka. Akaunetsa futi totoenda kumuitira chaizvo chaizvo. Maona manje. Tinotoita zvekusatowirirana. Zvinenge zvakutoitika. Munhu wacho ada kutosaiza. Eh. Time time iri kuenda. Aiwa nguva iri kuenda. Ah. Nguva iri kutofamba. Haasi mafanisi ka zvinhu zvakabhadharwa. Saka haa, kungomupawo kachanzi mbijana ipapa. Eh. Tichiona kuti ari kuronga ipi. Because akaramba achiita zvaari kuita izvi. Aiwa haa, zvibude. Tinotosvitsana kure. Eh. Ah, alright, ah, kuda waita bho kuda. Kahwani haapo zvekuti. Masimbisa. Aiwa. ai. Tikuuya futi kuimba yako nyowani. Eh, eh, eh. Old house, new house tikuuya futi. Eh, kaka. Eh, tikuuya Aiwa haapo zvekuti. iri bho. Kahwani.